Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka ndine imwe ex-boyfriend yangu uyo wandakadanana naye patainge tichiri maform 2, then pakazoitika zvakaitika ndokubva tazorambana paya. So ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndikabva ndachizotanga kumurota. Mushure mekunge ndatanga kumurota for a very long time ago, apa ndainge nditori mumarriage at that time, ndokubva ndachizomutsvaka paFacebook. Ndakati ndamutsvaka paFacebook tikabva tatanga kutaurirana, then iye akabva azondiudza kuti iyewo ainge achindirota. So ini ndakabva ndatozvipa zvivindi zvekuti ndinge ndichizorambana nemurume. Little did I know kuti iye ainge achitondinyephera because nemudzimai wacho vainge vachitori very serious. Anyway, ndakabva ndazowana mafone numbers emukadzi wacho ndokubva ndazotaura nemukadzi wacho. I then found out kuti iye ainge achindinyephera. Zvadaro ndopandakabva ndazoenda kune venguo tsvuku ndichida kungomukaurisa. Ndakati ndaenda kune venguo tsvuku vaya, then ndikabva ndazopiwa munamato uyu wandakapiwa ndakanzi ndinge ndichitenga 1 mita mucheka mutsvuku. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita rake. Ndakabva ndanyora zita rake paya. Mushure mekunge ndanyora zita rake ndokubva ndazonzi ndinge ndichizobayirira netsono mucheka uya. Ndakabva ndazobaya mucheka uya netsono ndokubva ndazozvipisa. Saka marriage yake yakabva yazoparara. So we then stayed like that because inini naye tainge takatorambana. Saka akabva azotanga kudzoka kwandiri. Iye pari zvino ari kuti ari kuda kundiendera kuChipinge kana kuChipinge kuti ange achienda kunondiitira go back to sender, because mukuzonofamba omo iye ari kuti akazofind out kuti izvi ndo zvandakaita. Saka I have tried to explain to him kuti ndichita zvose izvi zvandakaita it was because of the pain yekuti iye ainge akandinyephera. So mukoma, ini ndinogara ndichingotya kuti munhu uyu kana akandiendera kuChipinge ndinokwanisa kuzoroiwa, because anototi kana kutokupengesa ndoda kuti ndinge ndichizokupengesa iwe because wakaparadza marriage yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo uye zvekare ichenjedzo kune vamwe vanhu avo vanenge vachitsvakawo nzira dzekuti vange vachizoendawo kuchando. Inini mukoma ndine umwe murungu uyo wandainge ndichitaura naye. Saka ipapo handinyatsokunzwisisa kuti murungu uyu ainge ari wechokwadi here kana kuti what was going on, because dzimwe nguva taitoita mavideo chats ndichitotaura naye murungu uyu, but akazondiskama mari yangu. Saka murungu uyu mushure mekunge ndapinda mune rimwe group iro rainge rakanzi Desperate American Women Looking for Africans, ndikabva ndapinda muyamiya. Mushure mekunge ndajoina ndakabva ndazotanga kutsvakawo mamwe mapost emamwe masingles. Ndikabva ndazoona umwe mukadzi uyu ainge akanyora post yake akati, hello, inini I am from USA, ndiri kutsvakawo someone who is poor. If you are a poor friend you can even text me or inbox me. Ndakabva ndatodzvanya paya ndokubva ndatotanga kutotaura naye muchembere uyawe. Ndakati ndatanga kutaura naye iye akatombonditumidzira mari, but mari yake yandakangodya yainge ichikwana iyo kuita $20. Mushure mekunge anditumidzira mari iyaya tichitaura tichiita sei, ndakabva ndazotanga kumutrusta. Then iye akabva azondiudza kuti ainge achida kuona kuti zveshuwa ndainge ndichimuda here. Ndikabva ndamubvunza kuti how are you going to see kuti inini ndinokuda. Akabva anditi even though uri kuAfrica ikoko, so by that time ndainge ndatova kuno kuSouth Africa. Akabva ati ndoda kuti unge uchitsvaka nzira dzekuti unge uchinditumidzira mari so that ndinge ndichiona kuti you can take care of me. Akabva anditi even though nditori mupfumi kuno kuAmerica
America ndiine zvinhu zvangu, but still ndinotodawo kutoti unge uchipota uchinditumidzira mari. Ndakadyiwa mari mukomanashi because each and every month ndaiti ndikawana kamari kangu ndainge ndiine umwe wandainge ndakataura naye aipota achindiitira Western Union ndichimutumidzira, but in the final moment apo paainge achiti ndiri kuuya munhu angauya, munhu haana kana kumbouya. Ndakazoenda kuFacebook kuya ndokubva ndazotoona kutoti kana profile yainge yava kusatombooneka, munhu ainge atondibloka. So ndozvandakaitwa izvo mukomanashi. Ndinodawo kuti vamwe vanhu kunze uku vanenge vaine shuviro yekuti vange vachienda kuchando vange vachizviziva kuti kana uchida kuzoenda kuchando through my relationships sometimes unokwanisa kusangana nemascammers, but I have not yet given up. Inini hangu my goal, even though ndisinawo kunyanya kuenda kuchikoro, but my goal is ndichagumisidzira ndava kuchando. No matter what, kuchando ndichakuenda, and the only way that I can go kuchando is through marriage. So ndiyo nyaya yangu. Nanasi uno mukoma ndichiripo paFacebook kungwavha ndinongwavha ndichitsvakawo vanhu avo vari kuchando vanenge vachidawo varume vavanokwanisa kuzounzawo ikoko kunyika kwavari. So ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey, vedare hanzi no matter what nicharamba ndichingongwavha because hanzi the end goal yangu ndiye kuti ndinge ndichizoenda kuchando, and the only possible way yandinokwanisa kuenda nayo kuchando hanzi it is only through marriage. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, murume wangu iyewo mufundisi, saka izvi ndozvaanoita. Murume wangu kana kuri kunzi ukauya kuchechi kana akaona kuti iwewe uri munhu ane mari, then anobva azokukiya. Tinotoenda tobva tanotenga like maloko aya anoti kana atenga maloko aya tinobva tazoenda musango, then iye anenge achitaura zvaanenge achitaura nechimwe chirudzi, but chirudzi ichi akazotanga kuchitaura mushure mekunge vazoenda vachinzi vari kufanira kuti vange vachienda kunosangana nevamwe bishop vekune imwe nyika kuWest Africa, ndisingadi kutaura hangu mazita. Adzoka ikoko mukoma ndopandakabva ndaona kuti number 1 ane imwe ring, saka ring iyi iyo haaipfeke patinenge tiri kuchechi, anongoipfeka kana tiri mumba, kana kuri kunzi tikashanyirwa zviya ring iyi anobva aibvisa. He has told me kuti one day he is going to explain to me kuti ring iyi inoshanda sei, but the only thing that he explained to me ndizvozvo zvekuti kana akaona kuti muchechi mapinda vanhu vane mari, saka iye akati there is an advantage yekuti muchechi wo kana muine vanhu vanenge vaine mari vari mamillionaires kuti varambe vachingoya kuchechi, because mamwe maprograms awo anenge achifanira kuti ange achizotora kana gore rose vanhu vachingoita mudeme hanzi a millionaire anokwanisa kungoti no, it is fine, I will donate such and such an amount. Saka murume wangu iye anobva akiya vanhu vaya anovakiya such that varambe vachingoya kuchechi. Iye akanditi zvose izvi zvaanoita hanzi hazvitomborina kana basa, hanzi achisi chivi nekuti anenge achikiya vanhu kuti varambe vachingoya kuchechi. Most of these people mukomanashi avo vatinenge taenda musango tikabva tanokiya vanhu vacho vanozotanga kutipa mari. Iko zvino zvititori neimwe imba yedu iyo yatiri kuvakisirwa, ndisingadi hangu kutaura the area where one of our church congregants is building a house for us. Munhu uyo haatomborina kana 2 years kubva zvaakatanga kuuya kuchechi kwedu, but akabva angoitirwa zvekare idzo mhiko dzacho idzodzo nemurume wangu, ndokubva atotanga kutoita very friendly nesu, zvonosvika achizototiudza kuti ainge achida kuti ange achizotiblessa. He then blessed us with a stand. Iko zvinozvi ndiye ari kutoburitsa mari yake achiti vakira stand. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mai mufundisi. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo amai mufundisi ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakaudzwa nemurume wangu kuti zvatiri kuita izvi hachisi chivi, nekuti tinenge tichitokiya vanhu ava tiri kuvakira muchechi, vanhu ava vane mari.
pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So ndauyawo pano nesekireti yangu iyo yandiinayo. Please torai chitupa changu munge muchichikandira kure. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini nemudzimai wangu takasanganawo muno muSouth Africa. Mushure mekunge tasangana ndokubva tazoenda kwavo. Takati taenda kwavo kuya pane zvinhu zvakawanda zvandakaona zvandisina kunzwisisa. In short, kutaura pachikuru, I think kuti ambuya vangu ivo vanobata. Zvadaro mukomanashe, later on in life I then realized kuti mudzimai wangu pose patinoenda kumusha anopiwa mari naamai vake. Saka mari iyi haaishandise. Tinozoti kana tadzokera kumusha ndopaanobva azonodzosera amai vake mari. Saka zvakazoita kuti ndigi ndichizoona kuti zveshuwa mudzimai wangu anoti kana akapiwa mari naamai vake haaishandise. Kunyange tikagara 1 year kana kuti 2 years tisina kumbodzokera kumusha, pane pamwe patikambodzokera kumba, saka vainge vachida kumupa 10 US, but vakabva vazoshaya maUS, vakabva vazotora 20 rand ndokubva vazomupa mudzimai. Ini ndakaita sekunge painge pasina kana zvandainge ndakamboona, but already ndainge ndakatoona kutoti ndo madhiri ainge aitika. Akati atora 20 US iyaya ndokubva azoiisa muhandbag make. Takazoti tichinosvika kumba ndainge ndichingocheka hangu ndokubva ndaona munhu achitora 20 US iyaya akabva azoiisa pasi pemattress. Saka ndakabva ndazoshaya mukana wekuti ndinge ndichishifta, because ndaida kuona kuti kana ndikazoishifta munhu uyu anozondibvunza here kuti nhai mamboonawo mari yangu here. Ndainge ndichiitirawo kuti kana ndikazoishifta mari iyi then akandibvunza ndobva ndazomubvunza kuti ko mari iyi why is it waiisa pazasi pepilo. Zvadaro mukomanashi ndakazoti mangwana ndakabva ndazoenda kubasa. Saka ivo madhamu naivowo vakabva vazobuda vachienda kubasa. Saka ndakabva ndazokasika kudzoka. Ndakatosvika pamba, it was somewhere kuma 3 PM. To my surprise ndakabva ndatosvika paya padeni painge pasina kana munhu. Ndichinotarisa kudai mari yaya ndikabva ndazoishaya. So ndakazoita nguva refu. Ndaiti kana ndikada kubvunza mudzimai wangu ndaibva ndangotemwa nemusoro so zvekuti ndaitadza kana kusvinura. Maziso angu aitosvika pakutozvimba ndichingotemwa nemusoro kudzamara ndichizonosiyana nazvo. Zvino takazoti tadzokera kumba ndopandakabva ndazoona kuti mudzimai wangu mari iyaiya akazonoipa amai vake. Saka handisati hangu ndakambomubvunza, but I think kuti zvinhu izvi zvaanoita zviri very weird and zviri very strange. Ndiyo confession yangu iyi mukomanashi yandiinayo. Kana mukandipostera nyaya yangu muzondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndanzwa nyaya yemusikana uyo ari kuti akanyepera mukomana webest friend yake. Ndakazviitirwa izvozvo. Raiva gore ra2020 pandaiva ndiine 20 years. Ndaidanana nemukomana wangu zvakanaka achida kutondiroora. Saka akanyeperwa nemwana wavatete vangu kuti mainini vane chirwere vanonwa mapiritsi. Saka after 8 months takazorara tose. Musi waakarara neni akabva andibvisa kumhandara akandiramba ipapo kwete mangwana akati une chirwere. Ndakaudziwa ndakarwadziwa akandikuvadza mwoyo wangu. Mukomana iyeye mangwana acho ndikazoona mwana wavatete ane umwe waanga atsvakira mukomana uya. Ndikabvunza ndikatukwa ndikanyarara hangu. Kubva ipapo mukomanashi vakomana ndinovatya. Izvezvi ndine 24 asi ndanzwa nekusekwa kuti sei usina mukomana. Kutaura chokwadi handina mafeelings. Ndinongozviudza kuti wangu achauya nekuda kwaMwari. Shamwari nehama dzinotyisa. Handitambi nemunhu. Foni yangu ndiyo shamwari yangu. Kana zvanetsa ndinochemera pamabvi. Vanhu vanotyisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo
nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so. Ndinoda kureurura kuti ndakambobira imwe friend yangu bvudzi rake mushure mekunge ndamutorera bvudzi rake. This was when I was busy doing her hair. Bvudzi iri ndakati ndariba mukoma ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonoripa imwe n'anga. N'anga iyi iyo yainge ichida bvudzi remunhu wekuzimu ari wechikadzi. So pamba peng'anga iyi ndo patainge tichienda tichinochera mvura. So ndakati ndaenda kunochera mvura paya ndiri ndega, ikabva yazondiudza kuti kana ndainge ndichazokwanisa kuwana bvudzi remunhu anobva kuzimu yaikwanisa kuzondipa mari. Zuva rekutanga ndakaramba mukoma ndikati izvozvo handizvigoni, ko kana kuri kunzi ndikakupai bvudzi munhu waya obva atanga kupenga. Saka ndakangoti zvimwe kuda n'anga iyi yainge ichijoka, but mukoma Nash ndakabva ndazotofind out kuti n'anga iyi yainge ichitorevesa, because ndakazoti one day ndaenda kuya zvekare ikabva yazondipa envelope ikabva yanditi mari iyi chigara watora mari iyi. Ndakabva ndatora envelope iyaya ndikabva ndaverenga ndikabva ndaona kuti muenvelope umu mainge muine mari iyo yainge ichikwana kuita 11,000 rands. Ndakatora mari iyaya ndokubva ndatotumidzira mari iya kumusha, zvichireva izvo kuti ndainge ndava nechikwereti. Saka pose apa ndainge ndisina kana idea kuti zvino n'anga iyi yakandiudza kuti inoda bvudzi racho ndichariwana kupi. So one day ndakatoti ndiri busy ndichitoruka friend yangu, ndopandakabva ndatoti uyu ndo mukanaka uyu. Ndakabva ndatongotora chigero iye asina kana kutombonotisa kuti ndikabva ndatoisa muhomwe. Time ndakati ndapedza kumugera ndopandakabva ndazoenda ndikabva ndazonopa n'anga iyaya. Ndakati ndapa n'anga iyaya ikabva yazonditi yainge ichida zvekare chipfeko. Ndakabva ndati chipfeko chake handikambokwanise kuchiba, but friend yangu uyu mukoma kusvika pari zvino handina kana chandakaona chakaipa chakamboitika paari zvekuti ndinotozvidemba kuti ipapo, because yainge yandeti kana ukakwanisa kuuya nechipfeko chake chemukati chinenge chakasviba ziva kuti ndinokupa more money. Saka ndinotozvidemba kutoti dai ipapo ndakangokwanisa kungoita zvinhu izvozvo zvimwe kuda ndingadai ndakatowana mari yakawanda ndakatotanga kana chishopu changu kumusha. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi friend yangu ndinoti kana ndakamutarisa ndinoona kuti hapatomborina kana problem any challenge yaari kusangana nayo. What if kana akazosangana nemaproblems in the future, zvimwe kuda akatotorerwa pfungwa dzake pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Murume wangu iye anongogara ari mumamood like izvezvi ndichitokutumidzirai confession munhu wekutoti atori mune mamwe mazimood, and ndinoti kana ndikada kutaura naye anobva atowedzera kutopopota. Ndinobva ndazotoita zvekutonyarara. Ndinozoti kana ndanyarara paya ndo paanobva azorekedza kupopota, and anoti kana apopota kudaro hapana kana paanomboti sorry. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo ini ndatova nemamwe mazistresses. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.